TV atibatike zvechopu muri yeZimbabwe zvinhu zvina kumira zvakanaka. Ndiri kutambira a latest update pane nyaya dzemaZTP, especially nyaya inonyobata timu zhinji isusu South Africa muno mudiaspora. Guys, ona nyaya iri panapa. Operation Dudula takes ZTP extension to court again. These guys vatovhura imwe hombe futi, because pane zvinhu zvokuti vakanenge vagara kavari kumborwisana vakati hey mimi vari kuzvipatara, hey mimi muri kuita sei, hey toda vanhu vari chinchi. But now it looks like they are now fighting vacho vari documented, because vagara vatombofighta vari undocumented, but now they are now trying to fight vari documented. Saka pada kuongororwa ipapapa kuti zvinhu zvese izvi vari kuzviita, because inini recently ndakabvanzwa umwe achinzi uyu mukuru wacho anga ari kufunga kuzvisiya. That was a rumor though. Chinzi mukuru wacho anga kufunga kuzvisiya uyo mukadzi achiti zvinhu zvacho zvakungomukosta mari akabuda amboenda koti ambodaiswa ambende. Saka vamwe vacho ndokazoti aiwa azviiteka kuti usiye chinhu chichapa pakati, haungasarendera hondo ya pakati nekwatabva nezvataitirana nguva yese. But now ndopa ndiri kunzwa kuti Operation Dudula has officially challenged Home Affairs Minister Leon Sheba in court over the extension of Zimbabwean exemption permits ZTPs. On 20 March 2026, the group of served a notice of motion arguing that the process and legality of extending the permits should be reviewed. The ZTP system was introduced in 2009 to regularize Zimbabwean nationals living in South Africa, but it has been extended multiple times, sparking ongoing debate. Now the courts will decide, raising major questions about immigration policy, legality and the country's future direction. Manje chakuitika ndikuti unoona dzakambenga dzanetsa kanyaya yacho, akambenga atonzi achatobvumidzwa kutombo extend kwa pakanetsa madhezi aya zvikanzi vakushupiwa grace period 1 year grace period yekuti vanhu vachibuda munomu zvikapedza zve 1 year grace period vaona kuti zvotutaura zvinenge zvinenge zvekupenga mbijana toita sei, vafunga futi another plan yafungwa futi. Zvakuramba zvichiconfuse izvezvo kuti uchinzwisisa kuti right ndo zvamukutaura kuti 1 year chakadai munombonyatsodei chinonyatsodiwa nemi vanhu mimi. Ndo zvinhu zvinodzoka zvoita se zovhiringedza brain dzevanhu kuti mimi wacho muri kungorwisa vanhu vari kungozvigarira vasina mapepa muri kurwisa. Takamboti pamwe muri kuda kuti nyika vanhu vese vange vane mapepa vacho mauda kuita tek navo kuti mimi muri kuzodai. So one thing chandakadzidza pane vazhinji vanhu vanoita zvinhu izvi, kune vamwe vanhu vekutoti havatori namabasa havana kwavanoshanda, ivo vatori maSouth Africans, ndo vanotanga kufila jealous about maZimbabweans, thinking kuti maybe alright inini panapa ndiri kuhadhira, ndiri kugara nemuzimba, especially ukabvunza vanhu vanogara kuno kana even kungawa kuma locations kumachinji panapa tiri kurwa tiri kusokola tese, handisi kuendawo basa, muzimba ashande but ari kungwafa muzimba ari kungomuka akatoda kutombopuwa kana chifoshoro ari kusakura auto the next thing autoona mari yechikafu zvese and achibhadhara rent on top of that, but atorarama life kupfura munhu asiri kutorenda and ari kutokana kuti ari kutorendesa chimukuku chacho. Mauzona ndo type group ramunozona vakuenda vakunobatana vatanga kuti ngatidudule vanhu. So ndiri kungoti chimuri yeZimbabwe nyaya dzakaita sedzidzi dzakakosha kuti mugare muchiziva zvinhu zvichiitika, because anything can happen munyika mekuti ukagara wangoziva nyaya dzacho dzakaita sedzidzi kuti okay ndo zvambotaurika nhasi zvokwanisa kubatsira kungogara wakateya nzeve. And handisi pakutaura zvinhu izvi kana kuti uchikidzira munhu kana kuti kuvhundutsira nevanhu kuti muzoti saka tauda kudzinga kuti sei aiwa kamuti munomatibve tichagara kusvika zvanaka nditi, but situation kana mukaona yakudai so yapaira apa tinotanga kusvika pa the extent yekuti takufanira kunge tichitaurirana kuti hama dzangu toita sei nesituation, kana taona kuti toita sei nesituation then the rest is history. Toona kuti taita sei tataurirana. But anyway, zivai zviri kuitika, usazoziswe nouyo anenge aziyawo, gara uchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika, ndo slogan yatakuda kufamba nayo. But now ndisandaenda zvangu, vanhu vese vari muSouth Africa munomu mukana uyu garai mashandisa hama dzangu, hatidi vanhu vanozoti makati jamba before it's too late. Please, vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business account, endai munobata Owen akubatsirei. Taurai naOwen namba dzake idzo ndo dziri kubuda paflyer, anokuitirai. Mukoma Owen neve-education research netimu ravo ishasha idzi. Vanhu vakawanda vese vamuri kuona vari vatone macompanies avo, hausozive maadvantage azvo mangwana. Handiti ndiri kunyatara apa ndiri kucommunicata nemi vanhu vasina mapemiti mimi, ndiri kuti register macompanies muvhure maFNB business accounts. Ndati one day zvichakubatsira kakawanda, hauzive pazvichazokusefa, pangava panzara pachinchi
vanhu vari kutowana masubcontracts zvakawanda zviri kuitwa, but iwo ndingokuudza kuti consider registering a company wovhurirwa FNB business account yako at the same time, and zvinoitwa uri padhini pako travele kuenda kwavari. Saka inotora advantage yo, garai mavabata vakuitire nguva ichiripo. Ndatopedza.